Jesus. Mai Chigwidi, a blessed day to you. God bless you. Thank you so much. Mwari wakitire nyasha hama dzangu ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Shukura ndinaro muzuva ranhasi, our morning devotion on this blessed Monday. Iri kubva kuna Mark chapter 2. I love this scripture so much. Mark chapter 2 from verse 1, and I'll read. A few days later, when Jesus again entered Capernaum, the people heard that he had come home. So many gathered that there was no room left, not even outside the door, and he preached the word to them. Some men came, bringing to him a paralytic, carried by 4 of them. Since they could not get him to Jesus because of the crowd, they made an opening in the roof above Jesus, and after digging through it, lowered the mat the paralyzed man was lying on. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven." Now some teachers of the law were sitting there, thinking to themselves, "Why does this man speak like this? He is blaspheming. Who can forgive sins but God alone?" Immediately Jesus knew in his spirit that this was what they were thinking in their hearts, and he said to them, "Why are you thinking these things? Which is easier, to say to the paralytic, 'Your sins are forgiven,' or to say, 'Get up, take your mat and walk'? But that you may know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins," he said to the paralytic, "I tell you, get up, take your mat and go." He got up, took his mat, walked in full view of them all. This amazed everyone. They praised God, saying, We have never seen anything like this." May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you. Speak to us. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Mwari wakanaka, Mwari wakatendeka, Mwari wakarurama. Ndinofara hama dzangu kukuonai online mangwanani ano kuti tigone kugoverana shoko raMwari. Nyaya yandinayo pano inyaya yemurume anga ari paralyzed. Akauya akatakurwa nehama dzake. Vanzwa kuti Jesu arimo, ari mumba. So vakauya nehama yavo kuti vaendese pana Jesu igone kuporeswa. Asi vakava nedambudziko rekuti kwavakabva vakafambawo zvakanaka. There was a challenge kuti vachigona kusvika pana Kristu. Challenge yakavapo nokuti vanga vati nonokei, mumba manga mazara. So panga pasina space yekuti vanhu vagone kupinda kuti vaende kuna Jesu. Kudoo kwanga kusina space, which means the door ranga rakavhurika, but nekuda kwekuzara kwevanhu there was a blockage. Muupenyu mufunge pane zvimwe zvinhu zvekuti ndezvako, Mwari vakazvizarura kuti zvive zvako, asi kune vanhu vakangonzwa kuda kungomira munzira yekuti utadze kusvika paunofanirwa kusvika pane ruponeso rweupenyu hwako. Mukatarisa vana veIsraeri vabuda muEgypt kuti vaende kundotora Canaan, a promised land, nzvimbo yavakapiwa. As along the way, along the path, kune marudzi, kune vanhu vaivarwisa. Ukatarisa paRepidim, maAmalekites akauya kuzorwa nevana veIsraeri, kwete nokuti varikuda kuita take over the wilderness, but nekuda kwekuti that was the way yavaifanirwa kushandisa kuti vagone kusvika mupromised land, mudestiny. So varume vauya nehama yavo, a paralyzed man carried by 4. Vari kuda kuti vamusvitse pana Jesu. Nekuda kwekuti hapasi kupindika, vakava nepfungwa yandinoda kuencourage somebody this morning. Not to quit, not to give up, not to lose hope.
people can block you. See, that power, that willpower, that desire, that hunger in you, yekuti I must get there. Haifanirwe kufa kana kufarwa nokuti vanhu vavhara. Kune vanhu vanoda kuti kana chinhu chaitika vanzi ivo ndivo vega vane chinhu ichocho kana kuti vanogona zvinhu izvozvo, zvekuti vanoisa a blockage. Havachada mumwe munhu kuti awane access kuti asvike pavasvika. Asi chandinoziva Mwari ndiMwari une nyasha, asi unoshanda nemwoyo usingade kuneta, a willing heart, moyo une desire kuti zvinoita panosvikika. Blockage iripo vanhu chaivo. Zvoreva kuti mukurarama kwatinoita tine vanhu vanotaura mashoko anotsondora, anorwadza, anokudiscourage, vanokupa mafacts on the ground yekuti nezvauri hakuna kwaunosvika. Kune vanhu vanotaura mashoko ekuti unozonzwa kuti pano vanhu havatende kuti ndingagone kuachiva nekusvika pandiri kuda kusvika. But chandinoda kuti uzive hama yangu, iwewo iva nekutenda. Vanhu vakasakutenda, vanhu vakasatrasta kana kubelieve kuti unogona kuachiva nekusvika at a certain level, but iwe mauri, don't join them. Don't join those who criticize you. Usamira kurutivi o kuside kwevanhu vari kurwa nechaunofunga kuti unogona kuita muupenyu, chaunotenda kuti Mwari vakakuwanira nyasha kuti unogona kuachiva. Don't join them. Inzwa mauri kuti I can get there. It's possible. By the grace of God, I will get there. So challenge yatinayo sometimes is that when people show you or give you the facts on the ground, kuti ona ninge akakundikana, ninge akatragita izvi zvikaramba, why do you want to try this? Tarisa zvauri nekudii. Ndo vanhu, ndo kuona kwavo. But ngandikudze chinhu ichi. Iwo futi chiregera kuzvitarisa kana vakuudza zvauri. Bible rangu rinodzidzisa kuti we must look unto him, anova author and finisher of our faith. So as a believer, you must not look at yourself, but you must look unto him. Iye anokugonesa, anoita kuti zviite, aripo, ndiyo wawakatenda. So nyaya haisi ya ability yako. Mwari chavari kuda mauri i willpower, the desire to get there. But simba ne ability zvinobva kuna Mwari. So happy to see you, Pastor Linda. How are you doing? Say, I hope you are fine. God bless you. LK Nyoni, may the good Lord bless you. People of God, I'm so happy to see you online. Pauline Mudikani, Nyasha Zwanzwe, Marwakitri Nyasha, Minda Wana, Beatrice Mchinei, may the good Lord bless you. Sister Sylvia Dumbu, you're welcome. God bless you. So, Lanu Wakazara, the door is not closed, but vari kushayiwa access yekuti vapinde nekuda kwekuti vanhu ndo vapedzisira vava door. So vanhu vanorepresenta ma-ideas ari already on the ground, knowledge iri common or iri natural yekuti ukada kuedza chinhu maybe ukagoogle uchida kuona kuti zvakamboitwa naanani, vakazvifambisa sei, unogona kuona zviri negative, kukundikana kwevanhu nekusachiva kwavanhu. But you are different. There is grace in you. Pane nyasha dzaMwari dzinokugonesa. So unofanirwa kuzimbera. You need to trust on the word of God. Let me give you a short picture yemurume uyu. Murume uyu anga akatakurwa a paralyzed man. Bible wrote he was carried by 4 men. Those 4 men angori a shadow picture of the gospel. Matthew, Mark, Luke, and John. Iwaya mabhuku anonzi the gospels. Zvoreva kuti this paralyzed man is a believer. Asina simba, but anogona kuachiva nekusvika kwaanoda kusvika kana abvuma kutakurika nevarume 4. So when you surrender your life to the word of God, when you surrender to the grace of God, when you surrender to the word of God, the gospel of Jesus, vhangeri rinokusimudza rokusvitsa paunofanirwa kusvika. So this paralyzed man is a shadow picture of you and me.
tine zvinhu zvatinoda kuita muupenyu zvatisina simba, but zvatinofanirwa kuita nekuda kwekuti tikatenda muvhangeri raKristu, nyasha dzinotisvitsa patinofanirwa kusvika ipapo. So 4 men, they represent the gospel: Matthew, Mark, Luke, and John, which is the gospel of grace. So havana kudzoka nokuti pakazara vanhu. So vanhu ndati zvinorepresenta ma-ideas, kutaura kwevanhu, pfungwa dzavo. Number 2, vanhu varipo vari kumubloka vanogona kuva iwewe kana kuti inini ndinozvibloka ndega, nokuti neniwo ndiri munhu nekuda kwezvandinofunga kana kuti the level yekutenda kwangu. So panga pakazara vanhu, kureva kuti iwe unogona kuti havasi vanhu vari kukubloka, but iwe nokuti uri munhu une dzimwe pfungwa, une mamwe maziviro nekumwe kutaura, kwekuti unopedzisira wava a blockage to your own destiny. Why? Because we surrender everything to the flesh, our cooperator from the spiritual realm or the spiritual understanding. Saka Bible richitoti akatukwa munhu unozembera nyangwe panjere dzake. Why? Nekuda kwekuti you need to trust the knowledge or the mind of God. So varuma havana kudzoka kumba. It's not time to quit. Blockage ingangovapo kuti gore rakutopera huna chawaachiva. There is a blockage yekuti vanhu vanotaura zvavanotaura newe une zvaunofunga. But these 4 men, by the reason of the gospel, nekuda kwevhangeri rawakatenda, you will get there. Panosvikika zvinoita. Remember, the easiest access yekuti munhu agone kupinda mumba is by using the door. That's the best or the easiest access, entrance yekuti munhu agone kupinda mumba. But there were a lot of people vakamubloka padoo panga pakazara. Remember, he is paralyzed. Anongoda pakavhurika kuti agone kupinda, haana simba. But thank God, the 4 men who were carrying this guy ndo vakava simba rake. Handiziva ndikutaura naye mangwanani ano, Mwari ndo simba rako, vhangeri raKristu ndo rive simba rako. Kune zvinhu zvaunogona kuachiva muupenyu, not by might or by power, but by the Spirit of God. Unazvo zvinhu zvokuti ukacheuka ukatarisa kumashure unotoona kuti ndanga ndisina simba, I was paralyzed, but ndakagona kuita zvinhu zvinodemanda power ndisina power, only by the reason of the grace of God. Nyasha dzakanditakura. Maitsi chiweshe ya welcome, God bless you. Une zvinhu zvokuti ukacheuka kumashure unotoona kuti this is only by the grace of God. Izvi zvinongoitika bedzi nenyasha dzaMwari izvi. Why? Nokuti iwe uri paralyzed, hauna simba, but une zvawakaita ukaachiva zvinodemanda simba. Une paunosvika muupenyu, paunogona kuona wega nekupupura kuti idzi dzinongova nyasha. This can only be God. Why? Nokuti simba rekuti ndaachive ndiite zvinhu izvozvo rarisipo, but chaingova mandiri ndakasarenda to the gospel. Shoko raMwari rikanditakura rikava simba rangu. So varuma havana kudzoka kumba, nyangwe padoo pakazara vanhu. Vakabreaka a new ground, vakacreata a new entrance. Ndo zvakanakira vhangeri raKristu, kana wasarenda kwariri, shoko raMwari rakutakura iro, Mwari vava simba rako. Every human blockage haikutadzise kuachiva, nokuti you are no longer operating as man, but you are operating as a new creature, sechishuka chitsva muna Kristu. Vakaenda nepamusoro pemba. Vakaenda nepamusoro pemba. Entrance yepamusoro inowanzoshandiswa maybe nematsotsi. Kana dhoo rakakiwa paine mabagla bus, pawindo paine mabagla bus, matsotsi anogona kubreaka roof opinda nyangwe nekuceiling nekudii. So these guys,
vafunga kushandisa entrance isiri normal. Entrance inogona kuita vaite sekunge vari kuita mhosva. Sei vasarudza kupinda neentrance inenge inovapa mhosva isiri normal? They know the one wavari kuda kuona. Wavari kuda kuona ndiye Jesu. Jesu ndiye wakauya kuzotakura kuipa kwedu. Jesu ndiye wakauya kuzotakura mhosva dzedu. Jesu ndiye wakauya kuzotakura kukundikana kwedu. So vari kuziva kuti as long Jesus is in the house, kana tikapaza roof tikaita sekunge taita house breaking, taita mhosva, as long Jesu aripo, he is the one achava answerable, because we want to see him. Kureva kuti ukamuziva, entrance dzaunogona kushandisa dzakawanda. Iye anoti, I am the way, the truth and the life. I am the door of life. So kana Bible rati vakaenda vakapaza roof nechepamusoro pana Jesu, I need to read. Some men came bringing a paralytic carried by 4. Just because of the crowd, they made an opening in the roof above Jesus. Above Jesus. So chiri a bit strange now. Ndechekuti roof zviri pachena kuti haisi iri transparent yegrass. These guys vatadza kupinda mumba, but pavaenda pamusoro pemba vabreaka the roof in line or just straight or above Jesus. Hapana pamwe pavakapaza kuti vapinde, but vakananga pana Jesu. Chakaita kuti vazive kuti Jesu ari pano chi. Why? Nokuti iroof havasi kuona kuti mumwe akamira papi, Peter ari papi, James ari papi. But Bible noti vakabreaka the roof just straight nepana Jesu. Zvoreva kuti kana uri mugospel, uri mushoko raMwari, rinongo kunongedzera pana Jesu. These 4 men, they represent the gospel: Matthew, Mark, Luke and John. And the gospel points people to Jesus. Hakuna vhangeri rinotaura nyaya dzevamwe vanhu, kukundikana kwevamwe vanhu nekuita kwevamwe vanhu. Ndinowanzotaura kuti izvozvo zvinenge zvatova zviziviso kuti pastor ninge akazodai, chechi yakati yakazodai, vanhu vari kuzodai, zvinhu zvakazodai. Iroro harisi gospel. Chinonzi gospel, it points people to Jesus. Varume ava rufi haisi yegrass, haisi transparent zvokuti vangaone zviri mukati kuti Jesu ari apa, Peter ari apa. But Bible rinoti vakabreaka. Vakabreaka. They made an opening in the roof above Jesus. They made an opening in the roof above Jesus. How did they locate Jesus yet vari panze? How did they locate him? Kuti Jesu akamira apa, ngatipazei roof apa. Remember, imba yakazara vanhu, but these men vari kuita sekunge vari prophetic, zvekuti pavari kupaza roof vari kunanga straight pana Jesu. It simply means if you surrender your life to the gospel points you to Jesus, the one who will make a difference in your life. Vhangeri rinonongedzera munhu pana Kristu bedzi. Vhangeri hari kuudze nyaya dzaJohn, hari kunangise pana James, hari kunangise pana Judhasi rokuudza umbavha hwake, hari kunangise pana Thomas rokuudza kuneta kwake, kudhauta kwake, kusaziva kwake. Ukaona pane kushumira kunokuudza pamusoro pevanhu, harichakwalifaya kuva vhangeri, zvatovawo zviziviso. Why? Because munhu haagone kuponesa munhu, munhu haagone kuchinja upenyu hweumwe munhu. Kushata kwemumwe munhu hakunakise kuipa kwako, kugona kwemumwe munhu hakukururamise, asi kururama kwaKristu ndo kunotiruramisa. So the gospel must point people to Jesus. Murume is paralytic, haana simba.
So varume breaker roof vamunangisa straight pana Jesu. Why? Nokuti Jesu ndiye simba redu. Jesu ndiye kugona kwedu. Jesu ndiye kururama kwedu. Righteousness is a gift yatinowana nekuti tinonge tatenda muna Kristu Jesu. So the gospel must point people to Jesus. Kuipa kwa ningi, nekunaka kwa ningi, kugona kwa ningi, nekushata kwa ningi, zviri mu group rezvinonzi zviziviso. The gospel must point you to Jesus, author and finisher of our faith, our Redeemer, wonderful counselor. So Varuma, they are not prophets, yet the sure word of prophecy is the gospel. So waka break a roof just above Jesus. They made an opening in the roof. Another element yakangona kubatsira kuti vazive kuti apa ndo pana Jesu. Remember, pavano break a roof, pane ma fragments, pane zvinodona zvichipinda mumba. So kana pane zvaidona pavari kupaza roof, chakaita kuti vazive kuti pano ndo pana Jesu. Jesu uri kuziva kuti pane vashaiwa access kudoor vari kuda kupinda. Jesu akainga kuzotakura utera hwedu nekukundikana kwedu. Ndiye wakauya kuzoponesa nyangwe nembavha. Saka chinopaza roof beds, house breaking matsotsi. Saka Jesu akainga matsotsi iwayo. Haagoni kucomplaina, but he is ready to welcome so he can forgive and heal. Saka chimwe chakaita kuti varegere kuziva, havana kunzwa complain. Ndopa vakaziva kuti ndiye arapa, nokuti iye haacomplain, but unoponesa, unobatsira, unotsura, unoporesa. Just imagine dai vaka break a roof just above Judas, just above Peter. Remember, Peter was a man wekuti hadi zvinonetsa, anonoke kubvisa bhemba rake. But chakaita kuti vazive kuti pano pata break up pamusoro pasapa ndo pana Jesu. He remained quiet. He was ready to welcome them. So they made an opening and they lowered the man on the mat. Kana vanhu vanga vashaya access kudoor, nekuda kwekuti vanhu vakazara vakamira, pava break a roof pamusoro, hakuna munhu avadzivisa. May God give you the grace yekuti you open or you break a new ground that no man can stop you. Let me make this declaration again. May God grant you the grace or the favor or the power to break a new ground, to make an opening that no man will block you. Mwari ngavakuitire favor, ngavakupe nyasha dzekuti ugone kuzarura mimwe mikana, mamwe opportunities muupenyu ekuti nyangwe une vanhu vakambokurwisa kumashure, but nekuda kwekuti you have made an opening in line with Jesus. May Jesus defend you. May no man stand against you because you are in line with Jesus. Kudo vakablokwa nekuti kwanga kune vamwe vanhu variko handizive mazita avo. But pavaka make an opening above Jesus, he is the way. He is the way. Haasi blockage, asi kuti iye ndiye nzira. He is the door of life. Ndiye anova mukova muupenyu wako. May God grant you the grace, the blessing and the favor to break a new ground that no man has power to stop you. Vanhu vakutadzisa kupinda nekudo, asi havakutadzise kupinda kana wananga pana Jesu. Dambudziko redu dzimwe nguva nderekuti takananga nepavanhu.
So vanhu can be jealous, can be bitter to an extent yekuti vanoziva kuti wo kana wapinda nyaya yako ndo inenge yakutaurwa naJesu zvedu zvamira, saka they will block you, they will deny you access. Thank God they made an opening just above Jesus. And Jesu hana kukomplaina, for he is the way, the truth and the life. Jesu hana kukomplaina, for he is the door of life. Jesu hana kukomplaina, ndiye wakauya kudzobvisa vanhu mukuva vatadzi kuti vave vatsvene. So vanoita access through pamusoro pemba vachibreak a roof, marobas, matsotsi. But Jesu seasi kukomplaina vanhu vachipa zemba yemunhu, ndiye wakauya kuzotakura utera nekukundikana kwevanhu vese. So they lowered the mat pana Kristu. Verse 5. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, I just love this statement. I just love this statement. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, para ndinonakirwa neorder iripo manje. Jesu atange nekutaura nemunhu ane dambudziko, but anotanga nekunotisa nekuzivisa kuti pane chandatanga ndaona. Kurati haana kutanga aona problem, atanga kuona vanhu vauya vakatakura murume ane problem. Zvora kuti paunouya nedambudziko rako kuna Mwari, ufunge pane chinotanga kuonekwa. Isu tinenge tichida kuti atange aona dambudziko, but Jesu anoda kutanga aona kutenda. Kabadaya sandala bosha. Ribaja e mante balando. When he saw their faith, paakaona kutenda kwavo, he said to the paralytic, pane zvinotanga kuonekwa. Isu tine zvatinoda kuti zvitange zvaonekwa, especially dambudziko racho kana kuti challenge. But faith is like an eye opener to the Lord. Faith is like an eye opener. When he saw their faith, so thank God for this man, for his friends. Akatamba nevanhu vane chinhu chino attracta Kristu kuti iye agone kuzoonekwa. Faith yaonekwa panapa ndeye mafriends akamutakura. Why? Nokuti apaza rufu. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Basa ravaita rekubreak up. That's a sign yekuti we know the man who is inside. We trust the man who is inside. Another dimension, inotaridza kuti Jesu wakaona kutenda kwavo. Remember, 4 men were carrying this man, but they lowered him to 1 man, which means vari kuti zvatatadza tiri 4 you can do. Zvatatadza tiri 4 imimi Jesu muri mumwe chete munogona. Ndauya zokutaurira mudikani, zvakatadzwa nehama dzako dzakawanda, Jesus can do. Zvakatadzwa nemaconnections akawanda, Jesus can make a difference. Zvakatadzwa nevazhinji vaedza kumira newe nekuda kukubatsira, Jesus alone can make a difference. Jesus unoita a difference. So Bible that when he saw their faith, faith inooneka. Faith inooneka nokuti faith inomanifesta mu action. Aigumire mu heart pakubeliever, but faith could demonstrate what you believe. So faith inooneka when he saw not them but their faith, not their problem but their faith. Truly they were carrying a man and a challenge, but Jesus saw their faith. Akaona kutenda kwavo. Then he said to the paralytic, ndokubva azotaura kune murume uyu, son, your sins are forgiven. Then he said to the paralytic, but statement yaari kutaura pekutanga, forgiveness of sins, not healing. Vauya nehama kuti iporeswe. Jesu akutanga ne subject yavasina kubvira vafunga kuti tikaenda naye kuna Jesu ndo inofanirwa kutanga. Sei Jesu ari kutanga nenhau ye forgiveness of sins. Sei asiri kutanga ne healing yanyanyofambirwa nevarume 4 vanga vakatakura munhu. Chinhu chekutanga
chinokosha chakaunzwa negospel raKristu irelationship yemunhu naMwari, zvikuru sei kuregererwa kwezvivi zvedu nekuda kweropa rake rakaerera pamuchinjikwa. So chinotanga inhau yekugadziswa kweukama, because sin blockage. So Jesu unobvisa sin as a blockage. Your sins are forgiven. The greatest miracle is salvation. Tine zvatinoda nekudesire kuti dai Mwari vandiitira zvakati, Mwari vandiitira zvakati. Do you know kuti munhu anogona kuwana healing asina relationship? Healing yomunyepera sekunge ane relationship nokuti aporeswa. Dzingoriwo tsitsi nerudo rwaMwari. It takes me. Panyaya yemukadzi ane the issue of blood. Jesu mukadzi uyu abata mukombero aporeswa. Jesu akabvunza kuti who touched me? Kureva kuti ari kuedza kupa picture yekuti tinogona kusatozivana but uri uchibenefita nyasha dzaMwari. Samuchiona kuti nyangwe minda yevaroi inonaya mvura, vanotodyara votokohwa. Nyangwe munhu abva mukuuraya anogona kuramba ari mupenyu kwemakore akatowanda, kwete nekuti Mwari vari kutsigira kuva emedhara, but the grace of God, nyasha dzavo dzakakura. Havafariri rufu rwomutadzi, vanopa munhu mukana wekuti aponeswe atendeuke. So Jesu wakatanga ne the greatest. Jesu wakatanga nechakakura chaiandamainwa nekuandaretwa nevazhinji. So paati your sins are forgiven. Zvanzi mumba mavo makazara ma-teachers of the law. Ndo vakati he is blaspheming. Who can forgive sins but God alone? That's a picture. Yet the kind of the church, the kind of people vanga vakazara mumba vasingamuzive, vasingazive ability yake, vasingamuzive kuti ndiani, vaimutreata, vaingomuona as a preacher but not as the Son of God who has authority and power to forgive sins. So church inogona kuzara nevanhu vasingamuzive kuita kwake nekugona kwake. Remember, these are teachers vari kuleka that insight concerning Jesus. Imagine a teacher teaching in the church, yet he does not understand kuti Jesu ndiani, anoitei, akaingei. That's the danger in our churches today. People are being led by teachers who doesn't know kuti Jesu ndiani, akaingei, anoitei muupenyu hwevanhu. Yet they were teachers. Ngatibatsiranei kuona danger iri panapa madzangu. They were teachers of law. Vari kuleka the revelation concerning Jesus. They are accusing him of blaspheming. Nekuda kwekuti they don't have the spiritual understanding kuti Jesu ndiani. Iye ndokubva azvinzwa mwana make. Baba runoti wakanzvera in his spirit. Immediately Jesus knew in his spirit what they were thinking in their hearts. Iye ndokubva ati, which one is easier? Could your sins are forgiven or carry your mat and go? In other words, Jesu ari kuti zvese zvakatoreruka. Which one is easier? Carry your mat and go, or your sins are forgiven? But so that you know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. Iye ndokubva azoti to the paralytic, I tell you, get up, take your mat and go home. Murume uyu ndokubva atora meti yake asumuka akuenda in full view of them. He walked out in full view. Kuna kuti paakatakura meti yake akafamba pakati pevanhu achindobuda. I want you to see something. Kana vanhu vakaita lower this man pana Jesu,
akawana space yekunyatsogara yekurara ari pameti yake pana Jesu. It shows kuti vanhu vanga vakazara kudhoo vachitadzisa vanhu kupinda, yet mu presence ya Jesu panzvimbo pana Jesu paine much room. I want to tell you something. There is still room. Pana Jesu pane mukana. Church can block you. Leaders can block you. People can block you. Asi pana Jesu pane mukana. Iyo yekuti vaibloka a paralyzed man kusapinda kuti auye pana Jesu, that's a sure sign yekuti they were not in his presence. They were present in the room, but they were not affecting his presence. Mumba manga makazara zvikuru sei kudhoo, asi pana Jesu pachine access, pachine room. Nokuti pavakapaza vakaisa munhu pana Jesu, zvora kuti pana Jesu paitova neroom inokwana munhu, asi kudhoo hakusi kukwana munhu pana Jesu. Kureva kuti vanhu vanga vakazara, they were just present in the house, but they were not affecting his presence in that room. So munhu akava pa church akasava muna Mwari is a blockage to others. Munhu anogona kuva pa church but oregera kuva muvepo wa Mwari, ndo paanoproducer a character iri so strange yekuti munhu anogona kunetseka kuti asikana pa church ndo panda kunyewa, pa church ndo panda kutukwa, zvinhu zvandakatiza kunyika nekumabhawa nekupi kwataiswerawo, bandauya mu church the same thing is happening. True, zvinoita. Why? When people are just present and they are not in his presence, they will manifest such a character, iri rebellious, iri dangerous to those who want to come to Jesus. Saka kudhoo kunogona kuzara pana Jesu pane mukana. So character yavaita yekubloka munhu kuti asauye pana Jesu, it shows kuti vanga vakawandira kudhoo but vasiri paari, vasinei neuvepo hwake. So Jesu akati, carry your mat and go. Bible that in full view. Munhu wese akatarisa. Vese vanga vachikubloka vachiramba kuti apinde. Havachagona kuramba kuti abude. Kana panga pasina kucreateka room entrance yekuti apinde kudhoo time yanga ari paralyzed. But now because he is now healed, he has now the power even to push them away in full view of them so that he can access way to go out. Mwari ngavakuitire nyasha. Mwari ngavakuitire favor. Pawairambirwa nevanhu kana nyasha dzabata pamusoro peupenyu hwako, they will make way for you. Have you experienced this in life? Pane paunorambirwa access. Pane paunorambirwa kunza, I know you cannot be part of us. But when the blessing of the Lord is upon your life, they will not deny you access. You will walk in full view of them all. Nyasha dzinokukreatera mukana wekuti vanhu vaikurwisa vachiramba. Unoza, when things are bad, vanhu vanobvaga, but when things are okay, they will come close. They will seek you. They will love you. They want to associate with you. The same people might have access, but when the grace of God may be manifest in your life in full view, Mwari ngaakuropafadze. Ende vanhu ngavazvione kuti waropafadzwa, usisiri uye uye aitakurwa, but you can also carry your mate. Ropafadzwa in full view of them so they can know the power of God and the love of God upon your life. In full view of them, they were amazed and they praised God. You see how these people quickly change. Pavamboti Jesus is blaspheming. Apa shoko rako kuti murume uyu aporeswa. They praised God. The same people vanga vasingatende kuti Jesu mwana wa Mwari une simba are the same people also praising God. Vachitaura vachiti kudii?
we have never seen anything like this. I love this statement. They praised God saying, we have never seen anything like this. Itirwa munana unopinda mu records yekuti nyangwe minana yakaitika. We have never seen such like this. We've never seen anything like this. Ropafadzwa itirwa favor na Mwari. Sangana neimwe blessing yekuti vanhu vachataura kuti vanhu vakambonamata, vanhu vakambokomborerwa, but this is too much. Ropafadzwa kusvika pa access yekuti vanhu vanoti we have never seen anything like this. Munana wako ngaurege kuita ordinary, ngaurege kuita munana wakamboitirwa vamwe zviri common zvinogamuchirwa nevamwe. May the good Lord bless you and favor you to an extent yekuti even my doctors vanofanira kuti tine records evanhu vakamborwara vakambodai, but your case is different. May God bless you in a blessing, in a difference. Mwari ngaakupe an outstanding miracle yekuti even the people vanga vari against you vachikunyima access vachataura kuti we have never seen anything like this. Pane kumwe kutaura kwavanhu kwekuti haiwa zvinoitika ndingakambodai zvinoitika. Itirwa miracle isina munhu anogona kutrace kunzi ndingakamboitirwawo. So kana une ukama na Mwari une manzwiro. Why? You are part of the family. Kana une ukama na Mwari pani language yet. Jesu anoti makwai yangu anonzwa izwi rangu. Urati kana usiri gwai arizwike. Dai Mwari andipindura nyika yedu pasina pana kumira mushi. Dai vatipindura. Mumwe vachavamindura kenononoka kuvharana. Anonoke. Anopindura. Mapinduriro anotoda maturity, mapinduriro anoda relationship, mapinduriro anoda revelation. Nokuti kune kupindura kwekuti anounza situation. Mubhoti raJona vanhu vofungidzira kuti imhepo iyari chisingadiwe chikabuda imomo mubhoti vanotozoona kuti aishi tatatakura timu isiriyo. So what you are waiting for? Hausi kumirira kuti Mwari apindure. Wakatomira wakapindurwa. Why? Nokuti kune mhinduro dzino Mary ukasabereka Jesu watinyudza. Takatompiwa, son is given, but you must give birth to the child who will develop to become a son. Isu toto nature the child kusvika a son for him to help us. Pani mari yatakamira kuti Mwari vandipe. Pawakatopiwa 1,000 iye ndipo wangatopiwa 20,000. But hauna kuita zvawaifanirwa kuita kuti isvike ikoko. Iwe waitoda amount iri 20. Mwari ndokwaza kuti pa 1,000 apo 20 inobuda ukaita izvi. Saka nhasi wakapinda 20 iyo uchidya 1,000 iyo. Ndopedza newe. Kana kukupa dzimwe pfungwa dzekufungidzira kuti ndofunga hausisiri kufamba naMwari, kana kuti Mwari havachakuda, kana kuti havasisina hanya neupenyu hwako. Mufunge hama dzangu murwendo rwekunamata inosvikika nguva iyoyo yekuti unofungidzira kuti Mwari vakusiya, Mwari vakutiza, Mwari vakuramwa, kana kuti havana hanya newe. Uchinamatira dzimwe nyaya dzanoda dzigadzirisike, asi dzisiri kuita saizvozvo. Pane nguva yekuti muupenyu even uri munhu wakadanwa naMwari, une nguva yaunogona kunyengeterera mumwe munhu. Challenge yainayo dambudziko rake robva ratogadzirisika, upenyu hwake ubva hwatovandudzika. But when you came to the matters of your own life, unopfugama wonyengetera, and there is no change. Ndasangana nevanhu vanotaura zvichida matestimony akadaro kuti I also pray for others, I pray for other people. Ende vachitodzoka vachitonditayo zvavakandinamatira zvakaita zvakanaka. But when I knew to pray concerning my issues, zvinoita sekunge yangu nyaya haigadziriki, asi dzevamwe dzandinonamatira dzinogadzirika. Such statements of life dzinotsanangurika, dzinosanganikwa nadzo muupenyu. So inosvika nguva murwendo rwekunamata zvekuti newo unonetseka kuti Mwari vachineneri vachiri kundinzwa here. Inga wani tiri murenje for 40 years takadya mana, tikadya zviuta.
But how come there is a shift or there is a blockage? Pamunana waiflowa uchiitika zvakabva zvangoregedzeka kuitika.